Muri yeZimbabwe tiri kusangana neminhaso uno pano paSMTV nenyaya inosuwisa yaitika kuno kuEpworth kumaF kudhuze nekuCornerstone. Nyaya yaitika ndeyekuti mwanakomana anonzi Tanya nezuro akatora tambo akabva azvisungirira mumba yababa ake namai vake. Zviri kunzizvo panguva yaakazvisungirira pakanga paine mwana mudiki, amai vanga vasipo vaenda kuchitungwiza, baba vakanga vasipo vaenda kutauni, ndokutora mukana iwoyo wokuti azvisungirirewo netambo. Asi sekuziva kwatinosita, vamwe vanositi kana pachinge pakuitika zvakadai vanowana munhu wavanokurukura naye vachitaura zvavanenge vataura. Asi panapa tiri kunzwa kuti hapana tsamba yaakasiya anyora, asi venharaunda inei vazhinji vari kurwadzikana nemukomana anonzi Tanya anga ane makore 19 ekuberekwa. Tawana mukana wokuti tikurukure neshamwari nemaneighbors avo avakagarisana navo, asi nyaya iripo ndeyekuti zuva rekuigwa risati ravepo nekuda kwokuti mapurisa ari kumboita postmortem. Izvi zvakaitika nezuro. Nhasi uno tiri kutarisirawo kuti munguva shoma shoma iri kutevera pamwe tichazenge tichibatana pamwe chete tichiona kuti mukomana achengetwa here. Asi pari zvinezvi regai tipinde tikupei hurukuro yataita neshamwari yake nehama dzavo dzavanogarisana navo kuno kuEpworth kumaF kudhuze nekuCornerstone. Mazvita Tanya uyu ndingangoti mwana wokubereka because akakura akaberekwa nchiona. Baba wake tinoshanda tese. But akazongotanga kuita unhu hwekungoita zvinhu zvisinganzwisisike. Like kuita sei semwana? Akatanga nokuramba kuenda kuchikoro. Asati kutoita zvekumagrade 7. Baba vacho vakambotraya vakaedza zveshuwa. Asi akazongotanga kubuda musaga zvimwe zvezvo kutanga kuti but uchimutarisa anga ari munhu aita kuti kana aye zvakanaka ainge ari munhu akanyorovera. But hamene kuti kuda kweshamwari here kana kuti chii, but usually ndoona kuti shamwari ndo dzakanyanya kumukwezvera kusiriko. Iye ndobva apinda mazviri stereki obva atoona kuti ndozvirichi zvakanaka. But kutozoti asvike pakunzi aita zvaita izvi izvozvi anga asingagari pambapo. Ndaitaura nababa wacho nezuro vachiti ndakambomutsiura nenhau hamene zvimwe zvinhu zvavaiputa-puta tunenge hanzi tumapaipi twavaiputa, ndatombomutsiura nezvazvo. But munongoziva mwana ukamutsiura type yemwana akadaro kana apanduka anongoona ungokutaura zvisina basa. Zvinoreva kuti anga ari mumadrugs. Ya, but zvazvisingaoneke manje. Aizvita muchihwani. Ukatadza kuzvitarisisa waisazviona. Asi unozongoona nemaitiro kuti mwana uyu adi atsauka. Baba vane zvimwe here zvavaitaura kuti ane mashoko kana kuti aivapindurawo kana vachinge vamutsiura saizvo? Ya, unoziva zvimwe zvacho munhu haazonyatsotaura kuti dyo, but zvinoratidza kuti vane zvavaichinjana mashoko. Exchange mawords. Zvavarwadza zvakadii shamwari yenyu wamunoshanda naye? Apererwa. Apererwa. Because ipapa kuti azouya azvisungirire pambapa anga achitobva mhene kwaanga kugara kuzasi kudhuze kwaSolani uko kwakuzongouya akazvifunga kwakuuya kuzozvisungirira ipapa. Ishoko rakasvika muri kupi mimi nababa kuti mwana azvisungirire? Inini this week yese yapera ndisingaendi kubasa. Ndakatozvinzwa nezuro masikati ndakasangana naye ma12:1. Akataura mese? Ndara maswera sei maswera. Tikatosedzana zvakanaka. After 30 minutes ndonzwa kunzi Tanya afa. Zvinoshamisa ndizvo. Kana unombotanga uchifunga kuti vamwe vanhu vakuita majokes, but it was very true. Kuzouya utarisa apa kutoona zveshuwa munhu akazvihenga. Akasungira muimba ipi? Iyo imba yemudining mavo. Mudining mavo. Nechi? Netambo, hanzi akacheka tambo yepamugodhi inodhonzesa chitini. Ndo yaakazvihenga. Kwa amai vanga vari kupi nguva here? Mai vari kunzi vanga vari kubasa here, handinyatsoziva hangu, but vanga wasipo. Karunyore kuti madrugs aionekwa achiputa-puta nemabhaubhu iwaya. Zvakawanda zvakadii nyaya iyoyo muno muEpworth muarea yamugere ine? Ya, zvirimo, but vana vacho zvavanoita manje ndoona sekuti vanozviita wakaita kachigurupu zviya wobva waenda pawanoenda wodaidaika. Imi pamunozovaona munofungidza kuti vanhu vari so. Tine mumwe mwana wangu futi
watakatozodzinga ndaingomuona akatsvuka maziso achiti kana upakura sadza ipakura iri toti una mai wacho mukuna here mwana uyu iwe tino chii inini semunhu anoziva ndikuona munhu maziso akatsvuka kuti piri akatanga kudya sadza so unoshamisika kuti munhu apedza sadza rese iri amboinga aswera achiitei kunga anga achita basa rekutema huni kana mhere kukwanga achitimba kuda kudya kuti agute but vabereki munomukana wakati zvemadrugs hazvimo kavanenge vachinyeba it's totally wrong toda kuti nyaya kana ichikwanisika kuadresa it has to be addressed vanhu onyatsoziva kuti ndo zviri kuita vana vedu because kamwe kakusanzwisisa ndiko kutoona kuti munhu hasisiri normal brain dzake vari kupinda mune zvinodhaka dzidziso yamungapa ndeipi semubereki tichipedzisa hurukuro yedu ine? Inini ndinoona sokuti vabereki tiri kufanirwa kuti paye paunoona kuti mwana akubuda behavior change zvakanaka sometimes tomboenda naye kana kupolisi chako. Nezuro ndandiri kupolisi kudombo kune vamwe vana vaitonzi vaibuditsira vana mai vavo mapanga banga chero kazera uyo atokura banga ndaiona vachidisipirina mai wacho vachitodisipirina kupolisi zvichinzi rowa hysterek mukamba mupolisi. Saka ini ndofunga kuti sometimes ukaona mwana achidaro tomboenda naye kupolisi because nekuzofamba kwenguva uchazoona mawitness ekuti mwana uyu ndakatombodai naye ndikatombotry kuti ndidi kana vanhu vese vanokuwitnessera. Hino vabereki tine dambudziko rekuti tinoda kurera vana kuvarerera mutirei zvakareva naMajesu kuti manje mwana ndomuita sei right. Ukarega kumutsura wodai handiti ukamutsura wofunga kuti pamwe achazviuraya futi. Saka kutsura kuri nani because vanhu vanoziva kuti mwana uyu akambotaurwa naye. Tinotenda baba. Zita ndiani? Chinete Denford Chinete. Tinotenda baba Chinete. Tinoti Mwari akunyaradzewo pamwe chete neasawira wenyu varasikirwa nemwanakomana wavo. Tinotenda. Nematambudziko atanya. Aiwa aonekwa. Tanya ndiani wenyu mimi? Tanya mwana watongogarisana naye pamaraini asi ndoda kungotaura chingoti angari mwana wekuti kana akarwara aimbouya pamba pangu kuti madzibaba wangu kwangu aishandira vachiedza kubatana naye vachimushandira zvomboita raiti tomboenda naye kuchechi kumapunge vachinomubatsira zvichiita mushe asi apa chakazongonyanya kutirwadza ndekuti haana kuzouya titi madzibaba pane zviri kundinetsa kana kundibatirewo munamato semwana wati achimbobatsirana naye achitouya nababa akati mwana arwara vomubatsira otoita zvakanaka. Saka zvatondirwadza zvakanyanya kuti sei asina kuya achitaura kuti pane zvakandibata kuti dai akauya achitaura kuti pane zvakandibata dai akatosungurwa mwoyo wake akaita mune zvakanaka asina kufunga pfungwa dzekuzviuraya kuti munhu wataibatsira naye pese pese achiuya nababa wake mwana arwara vachibetsera vachidi chienda kumapungi tinorara nawo. Saka ipapo patakazvinzwa nezuti takatobatikana zvakanyanya ipapo. Waive urwere hupi hwaiita kuti azouya achitsvaga rubatsiro kwamuri? Paakauya aita kunge munhu uya arohwa nezvinhu vachibva vamueresa madzibaba wake kwangu achibva atanga kutaura anga asingatotauri achibva atotanga kutotaura ndozvaanga auya aine dambudziko racho. Ndezvarini izvozvo? Patone nguva pavakauya nababa wacho vatazoenda naye kuchechi vachinomunamatira kuchoto. Hapana tsananguro dzakabuda here mazuva iwayo? Pane zvakabuda vakanzi teedzerai chitsanangudzo idzodzo muende nemwana uyu kumusha kwake kwaari kuti aita raki kunge munhu yaari kubudirwa nemudzimu unge ari kuda kutaura achitaura zvasekuru vacho wakashaya. Saka ivo havana kuzoteedzerawo chii nemugwara macho kuti vaende kupi kumasvingo kwacho vateedzera zvanga zvataurwa pamweya vakabva vangomira vakadaro havana kuzodzoka futi kumunamata asi zvimwe zvaitomunetsa futi izvozvo. Kumusha ndokumusha kune dzinde rasekuru baba wababa? Kumasvingo ndokwaitaura kwacheko. Ndokwaitaura. Zvichira kuti pane panguva yacho yaiitika izvi pane kana kuti kupoterwa kana kuti tingati aimanifesta otanga kutaura? Zvatoita kunge munhu yaari kutopoterwa uya wototaura wotovhunza madzibaba wacho umwe watovhunza wototaura so kuti ufambe negwara rakati kusvika pamusha pako woteedzera zviri kutaurwa.
aitorondedzera zvese. Vainzi vanoita sei kumusha kwavo? Vainzi vanoenda kumusha kwacho, kana vaenda kumusha kwavo unoona vakuru vomusha macho vobva vataura kuti ndisu vana vacho takasiwa sasingazive dzinde remusha wedu, asi tazosvika kuti paitotaunzi pfuma zvese chichi zviriko. Saka ivo havana kuzotedzera kuenda ikoko, kuenda kupi kumasvingo kwacho ikoko nokuti aitotaura zvinhu zvakanonokerwa. Zvinhu zvakangononokerwa. Satingati mweya iwoyo pamwe ndo watingati zvabatana ipapa apa zvikazoti apa zvinogona kunge zvatobatanidza hazvo, asi kuine zvimwe kumasera, asi zvimwewo izvozvo. Asi baba wake vari panapa ndo baba wake chaiwo chaiwo? Ndi baba wake chaiwo. Tinotenda. Saka imimi zvakubatai zvakaita sei nevanhu vari munharaunda ine? Inini zvangonibata zvangondirwadza nekuti kazhinji kacho kana paine zvanyaya kumunetsa aitouya aitoti madzibaba zvakati zvakati ndoda kudetserwa muna mai. Saka ipapo handisi kuti akatadza kutaura nini. Kwamuri anga ari mwana akaita sei? Tangitongomutsewo mwana womarainowo zvedu, mwana womanesito, asi vaingomubatsira zvakadaro. Ndiani wati kutaura naye? Ndiruti Mungazi. Alright, aiwa maita basa nekukurukurawo nesu pano paSly Media TV. Tinoti Mwari akunyaradzewo vanhu vese munharaunda ino yeEpworth kuno kuma-F panguva ino yakaoma. Ndedu tese mundarama. Tanya anga ari ani wako iwe? Tanya ngeri best friend yangu, ndisahwira cheche kuti pamadzisahwira cheche handiripo. Asati azosvika pakuzvisungira, tonzwa kuti iwo anenge ane mashoko akataura nayo kwekupedzisira. Tanya kubva kwese patoti nguva yatirebei achitaura kuti nichazviura. Enge imwe nyaya yagara achitaura ndekuti ndikawana $10 ndindobhula wayo ndinoenda mugunduru kana chanozviurayira ikoko. But nyaya yendemubvunza kuti nyaya yaita renyaya kuti handiswirana nababa wangu. Padiki padiki nendanetsana nababa. Aitaura here nyaya yekuti ndechipi chawanga usingawirirana nababa? Nyaya ipapa aitaura kuti nyangu ndangoitika chero zvinhu zvandangoita zvidiki diki. Baba aitaura kuti achimbobvako panapo. Saka nyaya dzoti dzakatowanda kuti kataura dzitaura chechedzo dzakareba. Amene chimwe chidimbo chaona kuti ndo chingazoita kuti munhu adzozvitora upenyu hwake nezero raanga ariro. Apa pakupedzisira chepo chepo apa angasina kutaura kuti ndasvamisa sei. But ndishobuda nditodzi ndabva noti nezuro tikatori tese. Akatotaura kuti ndakatomudza ndifanira kumboenda kubasa zvima 2 minutes. Ranza abo makuru anienda ndoko nemadzoka ndikati abo ndokona mfana. Ndikatoenda. But kuti ani chakataura anototaura aitosekerera zvese bo. But zvanezuro chechana chakataura. But mashuro munhu umaitaura saizvo kuti haina baba atiwira. Zvazvane nguva yakadii achitaura mashoko yawo? Nguva yakareba. Nguva yakareba zvoti kana gore rero rotokwana tichitaura nyaya imwe chete kuti nababa atiwira. Ngitengozoona baba wake atiwira wawira ndizvakataura kuti kukubulawa yaiti kunenge kuinani? Kubulawa kuna hama yake toda kuita mugunduru kana kuti ngogara mustreet ndizvo ndinoda kuita. Asi katinonzwa kuti anga kuchiroja kwake ega. Anga singalodge. Tanya nevanhu aitogara nawo zvoti aitochengetwawo kutoti ailoja. Aichengetwawo. Mushure monga atadza kuwirirana. Atadza kuwirirana. Atodzingwa pamba ndo aitoti atange kugara kwaigara. Tingati kwauri wanga ari munhu akaita sei? Kwandiri anga ari munhu bhozvo kuti atainzwanana. Zvese bhozvo kuti kana zvizhinji zvacho chaizvo. Zvinhu zvaizosara zvozvosvika kwangu ndiri ndazvisvitsa, iye aisasvitsa ndiri ndaizvisvitsa. Ndatozoitawo makuhwa angu inini. Zvakubata zvakadii nekushaya kwacho? Aina ndina kufara nazvo. Ndisi kufara kana smile chaizvo isikutoroweke pa. Ndakabatikana nazvo. Kupa wakazonzwewo kuti azvisungirira zvakakusurprise here ari munhu akagara aimbozvitaura mazuva ese? Hazvinozondiitira hangu zvinyana, but munhu akatondiudza chaicho kuti shamwari yako kunoka kusisina. Ndakamuudza kuti kata kufoni yako. Handambomutaendera nenyaya yake. Ndakatomuti kata kufoni yako handichade kutaura neni. Shuwa ndakatokatisa munhu foni, munhu akatokata foni yake nekuti aidelay kukata, ndikatozokata ndirini. Ndikasanga kuzofonera amwe ndichibvunza tikanza chokwadi ndizvo Tanya zvisungira mapo pakatozara wani izvozvo. Tanya ishamwari yako zvinoreva kuti baba vake ndibaba vako iwo. Wakamboona mukana here kuti baba vauye kuzokutaurira kuti shamwari yako anonditadzira zvakati nezvakati? Nababa alingira anga risipo roti titaure tese kuti ndizvo zviripo. Saka vanhu vari munharaunda ino vari kunzwa sei nerufu rwaTanya? Vanhu vari munharaunda vakasuruwara. Smile ndikuona kuti haisitoroweka, munhu wese akasuwa. Pana ari kufara nazvo. Zvinhu zvaitika Tanya zvaita chaizvo zvinotifadza tese. Akasungirira nguva? Nguva dzakazvisungirira ndakazoita zvokufundira, ndakasungirira zvekuma 2. Nguva ndakafonera chinzi Tanya izvozvo zvazvisungira mapo pakazara wani. But ina ndabva kuno zvekuma 12. Uchiri kutaura naye? Ndichiri kutotaura naye fear kuti 12 ndakabva ndichitaura naye fear. Saka mapurisa akazouya nguva?
mapurisa ndikatozozvotozongodzwa kunzi mapurisa azoya but I think patinofunga kuti mapurisa azoya zvazvo kuma 3-4 matozongodzwa mapurisa auya. Alright. Saka pati pane sekuzivawo sewesahwira wepamba pana pati pane urongwa hwekuti achachengetwa rini mwana mukomana? Apa ndisanda kuzviziva izvo zvinoti kutosvika wandotoita kutosvika izvozvo asanda nenguva yakareba kuti ndichange kutaura nevamwe stereki. Alright. Iwo semwana wechidikiwo unofunga sei kana munhu aine zvinhu zvinenge zvakamuremera mudundundu kutora upenyu hwake ndo solution here kana kuti pane zvimwe zvaungapawo advice kune vamwe vari kuteerera pamwe hatisi kuziva kuti pane mwe ari kufunga mweya umwe chetewo izvo? Solution ndeyekuti aifanira kunge achiudza vamwe hapana paimbomukurudzira kuti ifa waimuudzawo zvimwe zviri pasaidi kuti haada waita izvi zvinogona kunge zviri nani but iye haana kuzokwanisa kuzoudza vanhu panguva dzekupedzisira akaudza kwese kumashure uko but mukutaura kwaaita chaitomukanzila zvitopera chingoti haakutamba zvibva zvapera but apa pakunguva yekupedzisira chaicho haana kunge akurukuri. Dai wakunzi uri kuwana mukana wekutaura naye zvinezvi waimuti chiitanyi? Ndaimudza mufana wangoti apa wabhaizi zvishoti chaire kana zvakatodaro nyange asingaudzike izvozvo aindototaura kuti haina handisi kuzvifarira mufana wangu wabhaizi zvamuchoo chaicho shoni yaita shanisa ndekuti hapana smile shuwa smile itanya handisi kurowa aitozoti kana tadaro shuwa pane pataurwa pakuru kunzi handina kusmile. Alright. Mukugarisana nevanhu zvakanaka tingati Tanya munhu anga ane hasha nevanhu here kana kuti aigarisana nevanhu zvakanaka anga ari munhu akaita sei? Singade kumunyepera Tanya anga ari munhu bo but mukamukanganisira anga ari 2 minutes zvaibaka ingefeya munhu aibatidza umwe wacho ndini ndaimubatsira kurowa watu kana mukagumburwa takatogumburwa apairowa munhu maita ese but zvewanhu bo chaicheyo hata tiri munhu bo tisina kudena but tikangokanganisirwa kunzwa nemunhu asingazokwanisi zvinhu tezonzwa nemunhu tabatwa takukumbirwa rigireni tezonzwawo zvinhu. Alright. Mashoko ako ekupedzisira tichitarisa kurwadziwa kwawaitwa nekuda kwokurasikirwa neshamwari yako Tanya? Mashoko angu ekupedzisira ndekuti Tanya wangu anguda wambonipa kana mukana kuti ungodaira kuti wachifambisa sei apo ndio chekupedzisira. Chimwe chechitu fana ngora tufambe bo ndo nyaya yangu. Tanya anga ane mukadzi? Tanya anga asati ane mukadzi. Kana mwana? Kana mwana. Kuti hapana budzira asiya? Kana achaya achitaura kuti ane nhumbu yaTanya ari kunyepa. Tinotonzwa kuti mune zuro akatomboenda unoona musikana wake? Ikoko kunyepa Tanya anga asingaite zvasikana ari kuda ngauye achitaura kuti ndiri musikana waTanya ndimurambire. Aiwa tinotenda. Waita kusara kurakazara ndiani? Zita rangu nonzi Precious Masika. Precious Masika. Remuraini vanonditi Gonzi. Imo muraini muno tinonzi muraini kunonzi kuikuno kana tiri kuEpworth? Kunoku kunonzi kuEpworth. Kunoku tiri kuma F. Kuma F. Alright. Aiwa tinotenda nokuti wanisa mukana wokuti tikurukure newe. Since uriwo shamwari yake pedyo uyewo tichinzwawo kuti zvakubata zvakadi kuti tizopedzisira tapamariro kudai izvi. Handiri. Maita basa mukuru. Ndizvo zvitokutendai. Baba nematambudziko kaatanya. Aiwa, zvakaonekwa baba. Imi makapedzisira kuonana naye? Ndakapedzisira kuonana naye marimwe zuro. Marimwe zuro. Pandakapedzisira kuonana naye akauya sezveni ndanga ndisipo handizvo asi anga ine connection yangu saka taonana naye kudaro handika ndakasika ini ndichiwacha ndaitowacha zangu asi ndairidza radio yatonga imwe after that wakamira apa ndobva atanga kutamba akatamba zondarikana vana macheso kanani hakuna munhu aisika ipapo kutamba kwaakaita apedza kutamba nonga akapedza kana kuti 8 minutes achitamba handizvo ndomva auya pandiri mvanzo avagona makadi ichichi chimva tataura nyaya dzedu tapewa after tataura nyaya dzedu ndakazoti ndakumbonoona musikana wangu pasera panonzi Tirisha ndizvo ndobva anoona musikana wake Tirisha ndobva aenda paakazoti mangwana achona ndakuenda kutaundi handidika ndobva ndasangana naye pamagadheni apo takataura naTanya nofunga about 8 minutes handizvo dzandakasingafungiri handika sakanzi ini nevagwena ndichazokuona saka akazopiwa mapadza 3 namainga saka ndichienda unoisa kumba kwangu uchienda uko handizvo saka inobva ndaenda kutaundi ndobva ndanotenga zvandaitenga panakazodzoka inini manje zvarera kuma 4:30 handika ndopanakanzwa kuti Tanya wazisungirira ndoshaya kuti wazisungirira nei haana kana kunyora tsamba kana kuita se kana kuita se ini kutamba kwandaita kai aitondioni animal saka ndakazonzwa kuna pura achiti zvanzo akatizo pure ini
ndakunosungirira inangu ndanga ndiri kutaunda handauziziya ndazongonzwawo nemakuru. Anga ari mukomana akanyorova asina kana gakava kana chii kana chii. Kana kwangu kumba inini aitotora majecha akangondoda basa ndaimba. Aitotora majecha aitokanya zina achidi andika. But kurwadza kufa kwakaita so hakuna kundifadza. Imi semunhu amune connection naye mugara wese mazuva ese haana zvimwe here kumashure uku zvaimbomushungurudzawo zvekuti ndezvinhu zvatingazoti pamwe ndo zvaazoita anga atobva pamba pachiroja kwaSolani. Ndichitomutaura ndakati kutanya chinhu zainza vagwena isu tichiri vadiki tamboita chi zvakadzi andika ndichitomunemera ndakati hadziwe zvakadzi zvinokuuraisa siyana nazvo andika saka nzaine ndauda kudzokera kumba. Handauziva kuti kutaura kwaita unoda kudzokera kumba ndopaakasvikozozika kumba ndopaakazoshaya ipapo. Tine urombo mufunge nekushayika kwatanya. Dzakarwadza Zimbabwe yese ngozi anga ari mukomana mudiki anga achinzwisisa achiita sei asi akangozitora upenyu hwake fanike simbozvo ndobva angozivi henga. Tanya anga ari ani wenyu? Anga ndoti mwana nokuti ane zera nemwana wangu achindiona inditi mwana. Munogara muarea imwe chete kupana? Alright. Zvakubatai sei zvekuzvisungirira kwatanya? Inini hangu zvandirwadza nokuti mwana uyu handina kumbonzwa noizi yake since pakukura kwake. Handina kumbonzwa kana kunzi kumwa zvinodhaka kudaka naye imwawo ndisingaoni but pandaisangana naye ndaingoona ari mwana ari right zvokuti paakazvisungira pachona kare akatouya akagara pamuta tikatotaura naye but hatina mbona kunge ane dambudziko zvokuti dei paripo paakataura hake akangosheya nyaya yake pamwe taibetserana naye panguva yacho. Zvandishungurudza handidi unyeko. Haanawo here kana kuti tsamba yaakasiya anyora kuratidza kuti pane zviri kumunetsa muupenyu zvinomboitwa nevamwe? Ndingataura zvokunyika handina tsamba yandambonzwa kuti akasiya anyora tsamba. Sati ngati chii chakamutsamwisa kuti azosvika pakudai? Aina handizivi asi kufa kwatanya kwandirwadza chikonzero mwana wokuti aitumika kudai inini pandandimboru South Africa taitomutuma kuti tanya endai munorova zvidhina pamba pedu vaitoenda aitonorowa zvidhina zvokuti chero pandakaudza kana murume wangu ini vajongo vakarwadzwa zisingaiti nesuro vakabatikana zvisingaiti zvikanzi pano yanga ari raiti zvokuti chii chamubata ndikati atoziva tisati tatombova nestatement yakakwana kuti chii chamudzimba kusvika azotora tambo kusvika pakusungirira. Saka akashandisa tambo yakaita sei? Akatora tambo yaiva pamuguta akatochera paakabva apo akatochera mvura akatoenda kunogeza akadzoka paakadzoka ndonga paakadzoka achicheka tambo yepamugoteri kwakutora tambo yendo yakazvitungirira naye. Kwakuruma nguva imi ndima muri kuma1 akazotorwa nguva iyi zvekuma4 kuma5 zvabata vanhu zvakadii kunharaunda ino yekuEpworth kumaF kunoko? Vanhu vazhinji vabatikana kunyanya isusu toti ndingangoti kuru yake yese kunyanya nevadiki vanga vachimuziva plus isusuwo vabereki sevabereki tabatikana nokuti zera racho takashaya kuti mwana aremerwa nepa upenyu hwake mwana achiri mudiki chasvika kuti atore tambo azvisungire. Tinombonzwawo mashoko ekuti anga asingataudzane zvakanaka nababa ake anga achingogara achingoti baba vanongondituka zvazvisingagadzirisike here zvekuti baba pamwe vari kumurayirawo vari kuita sei kana kuti munhu anga asingagamuchiri kuudzwawo here zvakamira sei ipapo sekunzwa kwamuri kuita nemakuhwa pakadai sevanhu vanenge vachitaura zvakawanda zvimwe zvamuri kunzwa zvichitaurwa ndezvekuti chii? Ndizvozvo zvatiri kungonzwa zvokuti hanzi vanga vasingawirirani nababa vachona here chichichi but handisi kuziva inyaya yekuti zvaifanira kunge zvichigadzirisika vachitaurirana vachigadzirisa kana kutorawo panext door kuti ndo zviri kuita mwana kana kuti mwana ari kudai wogara pasi wogadzirisana but inofunga zvakangoitikira mumba mavemo. Kune vari kuteerera zvinezvi paSly Media TV ingave solution here yekuti kana munhu wanetsana nemunhu wotora upenyu hwako? Ndakati dei akasheyaka aigona kuwanawo munhu anomuti imbosuduruka kana kwegore chairo isuduruka unodzoka wava nemumwe mweya unenge wakanaka pane kuti utori tambo uzvisungira isi solution iri right. Kusuduruka kutori right. Nemakore ana 19 asiya pasina mwana and aenda achiri mudiki zvinorwadza zvakadii mucommunity ine yatinatarisira kuti remangwana redu riri mumaoko manatanya asi tozopedzisira tisisinavo panyika? Zvinorwadza zvikuru, zvinorwadza, zvinotonyanyisa kurwadza nekuti ndo vatinotarisira ndo vachava vana baba vamangwana ndo vachava utongi hwamangwana saka tine tatorasikirwa. Saizvo zvaive mwana aitumika muchiti tikanyiro zvidhina achikanya
ini hangu ndoti ndarasikirwa nekuti chokwadi chiripo nechekuti aitorova zvidhina pamba pangu nditombotaura naye ndiri kunze mwana aitotumika mwana aiteerera saka ndisi kuzoziva vangu zviri mukati memba yavo. Mamwe mashoko amungangoda kungotaurawo kune vanhu vane pfungwa dzimwe chete dzedzadzopedzisira dziinatanya dzekuti pane zvinenge zvamunetsa kutora upenyu hwake mungadzidzise kuti kudii imi semunhu wechikuru? Ini nangu sevana ari mazera anatanya nekuti nitori nayo mwana ari muzera ratanya ndinotaura kuti kana waremerwa pane zvine zvakuremera zvausinganzwisisi tsvaga veukama kana kuti manext door wovaudza wokupa solution yakanaka. Kana uchimbosudurika pamba ipapo umbosuduruka asi ndoziva kuti somubereki mwana akasuduruka anonzwa mweya wake kudzimbikana kuti auya vanogara pasi vobva vataurirana. Alright. Ewa tinotenda nemashoko enyu kunze kune pamune zvimwe zvichiri muhana menyu zvamusati maburitsa? Kozvina hangu handinasi kuti ndingorwadziwa chete nekumafira aita tai semuzera rake anga asingafaniri kutora tambo kana kutora mupiritsi regonzo chairo kumwa zvazvisingaiti nokuti tatitarisirawo zvibereko zvake zvamangwana. Nematambudziko mwari akunyaradze matenda. Makazvitorawo sei pakasvika nyaya yokuti Tanya asungirwe? Ndakabva kubasa. I'm running a security company. I'm an ex-cop ndiri mupurisa. Ndakasvika paimba pachiroro ndikusvika tonzi murewa idzo matambudziko ndatidzani ndakaona pakazara vanhu uva ndakaudzwa kunzi Tanya azosungirira izvozvo antu ashomu mapurisa asati adi auya uva ndakausvika ndobva ndapinda mumba ndakatoona komana akazvienga baba wacho wanga uri kubasa amai vacho wanga uri kubasa sasa mabati baba vacho zvakanzi hano pepapa pachororo ndovanga wabata baba vacho kanzi amai tangotichi kasika kusvika wangoenda kuchitsungisa baba vacho wangoenda kumutauni because vanoshandira kupi vanoshandira mutauni. Zvakakubatai zvakadii? Hazvina kundibata zvakanaka because 2 days ago ndakasangana naye ndichienda kubasa saka naye kuti mamuka sei kuti mwana wangu ndamuka soko mamuka sei no problem no what saka zvakazondibata kuti ndakabatikana ishe. Imi muchitaura namukanya vari kuti chii changa chichiitika muupenyu hwemwana chazoita kuti azofunga zvokutora upenyu hwake? Right, mukanya ndizvo wabvunza vari kutaura kuti mwana anga asingateereri zvokuti mwana enzi apo akubva akunogara kupi achinoroja nomumwe wakomana shamwari dzake dzoka kumba mwana haasi kuda kudzoka kumba. Zvii zvavanoti andaiti ndikamuudza semwana anga asingateereri? Anga asingateereri ndakamubvunza munin'ina wangu ndakati chii chikunyanyonetsa hanzi mwana akutaura kuti ano ini somwana anga ane 19 years over age anogona kuzviitira zvaanoda saka ipapo manjambo pakada kuti nechekumaererano nokudi nokunzwisisa chef. Samunoti kudii nevana vechidiki vaakuzvitora vari mazera iwaya vachitora upenyu hwavo imi mana mukanya muchitarisira kuti ndiwo mapudzi edu aya achazotichengeta mune ramangwana ndo vachativiga? Inini through experience ezvo ndino 65 years mwana anofanira kuteerera zvinhu zvinotaurwa nababa namai ateerera hazvina dambudziko mwana akaita nharo zvino dambudziko zvakafanana naiyeyo mwana wekwedu iyeyi inharo dzaaiita through futi kupfurirwa nemashamwari nokuti through marumors I don't know how far it is I just heard kuti akakuita zvemadrugs kuti tichiziva kuti paakaita izvi anga akadhakwa kana kuti anga asina we don't know handiri kunyeba ndakangonzwa marumors onzi mwana wenyu ini ndakazombozomboona the other day ndichibuda ndichienda kubasa pagedhi pawo ipapo anga asina sheti ane trouser sheti ane kafoni kake achitamba then from there I thought something wrong ndizonzwa marumors futi kunzi akuenda akuita zvemadrugs. Izvo zvemadrugs zvamukutaura zvakawanda zvakadii muno muF? Muno muairport zvakawandisa handiri kunyeba zvakawandisa kuti ndipina I can't pinpoint kuti apa nepapa asi zvakawandisa. Ndezvipi zvinoitwa nevanhu vanoputa vanotora madrugs zvamusingafarire imi sevabereki? Zvinoitika hongu
zvatinoita zvatingafarira isusu sevabereki zvinoitika ndezvokuti vana vanoita zvemadrugs vane nharo havanzwisise zvatinotaura. Takataura isusu hayo ndezve-old age ndezvakudhara izvinezvi kwakuita ma-new system yekudai yachene hayabatsiri nokuti hazvi-end up taita dambudziko rerudzi ruru. Mumwe misikanzwa yatonzwa inonzi inoita ndeyekuti vanotora zvinhu vachitengesa mumba, munosanganawo nazvo here muchitaura nemashamwari enyu? Ichokwadi ndechokuti mumwe anenge asingashandi anopedzisira akutenga tora zvinhu zvaamai kana zvinhu zvangu sando, mapinjisi, mascrewdriver, machii akudi akutengesa kuti aone mari chii yokutenga mapiritsi ake kana kuti mbanje dzake. Mukanya tinoti nematambudziko Mwari akuzorodzei mutibatirewo mabasa atakusiyira imi nawo panapa notiudza kuti postmortem haisati yapedzwa, zuva rekuvigwa harisati ravepo. Mwari vakunyaradzei, ndimunasahwira wacho kumunin'ina wenyu momirawo naye panguva yakadai. Anga ari mwana akaita sei kwamuri imimi? Anga ari mwana kwai, mwana musvinu ende mwana munyoro zvokuti hataimbozvifungira kuti mwana uyu ndozvingaitikwawo paari. Hatina kumbozvifungira kana kuti zvikana zvemadrugs kana anga asimo mazviri, anga asitomborimo mazviri. Shame.